Muri Zimbabwe kwaziwai kusangana kwaturikuita zvakare pano pachibanda media muinini wenyu Manass mwana kwachibanda. Tadzoka zvakare nechirongwa chedu chinofarirwa neveruzhinji. Asi satapinda muchirongwa ichi ndoti kana pane vanyari kani aiwa vona video inei muri kunzvimbo dzakasiyana. Kana pane vana vari pasi pemakore 18 aiwa hatitotendere zvachose kuti vavone video inei. Tapinda muchirongwa chatinodaidza icho kuti Bhishu reality show apo tinenge tichiita hurukuro nevanhukadzi vanotengesa bonde handitika. Ndofunga zvandiri kutaura muri kutozviziva, handisida kutaura zvinyadzi handitika. Panapa tine muenzi wedu atikumbirawo kuti asaoneke face yake, asazikane kuti ndiani. Ndosaka muri kumuona takamuvhara face kudai so handitika. Tiri kuti munhu wese enda ku light on fencing vane nhamba dziri kubuda pa screen apo vanoshandika nawo munotaurirana handitika. Kwete zvekuti munoswera muchitenga fenzi kunze kwenyika kunana South Africa moswera maakunetswa maakunze wabhadhara duty here wabhadhara tax here zvinhu waba nono hakusina izvozvo. Light on fencing vanoita fix and supply. Unongoenda ku light on fencing woti wabva kuna chibanda chibanda media unobva watongopiwa discount yako handitika. Hanzvadzi wakadi Chipangu makadiwa. aiwa tinofara welcome pachirongwa chedu handitika. Toda kuti vatariri vazive kuti munoita basa rei. Ndoita basa rekutengesa muviri. Tengesa muviri. But handiwanzoenda kubva pese pese. Ndiwanzoita zvepafoni zvema online hookups. Online. Mimi matu ane latest. Ino vanhu vandowanzosaka nowakawanda kana katasa mavideos akawanda ndakaita vanhu vanoita zvekuenda kubhawa. Imimi yenyu yakamira sei? Ndatsotsanangurai. Ndoita zveonline hookups like ndongojoina magroups epa WhatsApp aya. Ndechingosendawo manude pic angu imomo. Ndisinopfeka but anenge asingaoneke face. Anenge ari farira wongoya Queen Box totaurirana maprice. Nekutengesawo mavideo. Like ndikaona munhu anenge auya achida kana short time kana day kana night tobva tagadzira video redu. Video richibuda face. Aribude face. Robuda half. Saka vamwe vanenge vachitenga mavideo kuti mumwe ndotanga una manude pic ozouya. Mumwe ndotanga atenga video aona kuti no perform sei ani mazvizisa. Then ozouya. All right. Pa video renge chitakana mari kana ringira $2. Video $2 Video call $3. Video call $3. Manude pics $1. Video call mutori pa live or muchasi. Titori pa live. Tita live. Yari live live. Okay. Into zvi masturbate awo ya achito yanenga achitosvika ato produce. Akomana ingwana kufambira ne technology. Atufambirana. Saka izvi hanzvadzi makazvitanga rini? Ndazvitanga 2022. Muna February. Ndakutosvitsa 2 years. 2 years. Saka but abatoma senior. Ndatova senior. Right. Makatanga sei nazotsanangurai? Like inini kuti ndizotanga zveukamu za life inenge yakaoma. Chimboidza kumbotengesawo ndaimbotengesa mujambanja singayabudi. Pandambobika sadza zvasinganyazondibudira. Nabva ndazokutanga kuita zvemaukaps. Wakatanga makangotanga kuenda mega kana chakatika njoti aiwa ina ndamunhu akambondiudzirai ndangotanga ngoita ndega. Ndaingowana malinks ndandiri magroup ema novels andandiri. Sikamva nangono link rakakandwa imomo. Ndobva ndatojoina link riyari. Ndobva ndatongotanga mari ndotanga naitonyara. Zvozoti munhu akatoti ndasvika pa bus stop ndebva ndatodzima phone. Svikira ndatopinda mazvi. All right. Handina munhu anengati akanditi izvi but ndangonoti kozi kuti ndendotachela enda inyara but ndaitozvida. It's like zvingoriwo mandiri zvokuenda zvingori mandiri. But like mazuva akuna mari ka. Vanhu vemagroup oso vamwe havanyatsouya saka ndomboita chienda kubi. Kutachiraini. Kutachiraini maprice ekutachiraini angakamira sei? Kutachiraini manje kuna mari. Like kwedu kanenge ari $50. $2 ani mazuva. $50 ingiri short time. Short time. Mene dzacho ndozotobvisa $3. Yes. Saka short time munongochaja ko right. Short time ndomboti munhu ari 1 hour pa short time. Kuna hour ringoriwo hour rakazvimirira. Short time na. Saka short time mune time ramoti aiwa hapa. Less than 5 minutes. Short time fanta diki. So right, meaning that kana short time yacho ndakatononoka nenda kutowedzera. Nengo wakuwedzera mari kana kuti nengo wangoenda wako kadaro. Unenge wangopfeka hembe enda kadaro bozi nani ngazvikwanise kumwe ngamwa blue diamond ani moziva.
no Mwari mane utsinyi mwanto bomba kwake ukatochibonyora izondendo shotenga haachapedzi nguva manje amazvona saka inoda vanhu vanotopedza fast kuti ndotoda vanhu vanopedza fast. Alright. Okay, kuti hamusati mambosangana here nemasituations ekuti maybe munhu abhadhira short time uri pakumupfekedza kana kondomu unobva atongopedza ipapo asati aisa munoita sei? Unenge wangonzwisisawo unoita sei? Anenge akupiwa imwe chance futi zvezvakuenderana unogona kumupa because unenge da customer care kuti asodzoka saka unogona kumupa futi imwe chance. Alright, muri muchimufambi imomo ndoziva kuti munogona kurana vanhu vangani kana pazuva kana let's say kana business harisunyofaya harusereki kana kuti harisina kudzikira but ringori pari nomo munogona kurana vanhu vangani pazuva kana kune mari kana kunyatsori nemari vakawanda kana 10 kana kudarika haina hangu kudarika ina hangu handineti bosi handichida mari ka munhu atonipa mari rimwe simba ratouye papo handinozviona nete saka aina handineti munoreva kuti pamunenge muchiita bonde iri munenge muchine mafeelings here kana kuti nina hangu mafeelings handina ndidunye haina handina ko mwe anoti here kana kuti ndo permanent boyfriend yangu aripo inotoziva izvi kuti anotozviziva anotanga afona kozana ndingazoti nemunhu wangu ndakatomuona achitongoita madhira aka saka anenge aripo but anotofona ndakuya because akaziva anogona kusvika munechi senge inini hangu permanent boyfriend yangu ndikatoiwana utachilai saka itoriwo saka anotozviziva anotozoti munhu ndikatomuona akamira pamutsetse. Alright, pane imwe nyaya ndoda unozonzwisisa. Hapana here rimwe zuva ramunoti imimi makechwa but munhu andingakukechai munhu wacho munenge mari mune mapiwa yakanaka but performance yemunhu wacho munenge maifarira futi zvokuti zviriko makazana munhu akadaro unoita sei amusaine contract here kuti zvinoitika manje unogona kusevisa muchini unopota uchiyawo zvinoitika manje zvoti munhu ka unogona kufarirwa nemunhu ka pane munhu watinogona kutomuona utachilai kuti ndanekumba utofarira kahunhu kake zvinoti munhu de angondikumbira nhamba but vanhu vakadaro manje hatombokukumbiri nhamba zvine zvatongofarana musi iwoyo asiwo kana kuti mawirirana unenge upota unenge mudzori shamwari ka kana wado unongoiwo neshoma tongoita madhiri because munhu unenge waita sei unenge wafarira asi variko. Alright, muchikura imimi maishuvira kuita zvamuri kuita here kana kuti maishuvira kuita sei? Ndangu chikura ndasingashure but inini I think zvazviri mandiri baba hanimboti mwe madzingano ndichiko zvitori muropo zvingori bosi chero pana ndinyangu ndakamboroorwa but nditori newana 2 but zvaingovawo mandiri. Alright, ko mune rimwe zuva rokuti makakechwa nemunhu wamamutamba kana rafu kana kuti rimwe zuva ramakakechwa nemunhu wamatambwa rafu uye chii chakaitika? Nyangu kutamba munhu rafu asati but kutambwa rafu mutambwa rafu inekaita sei? Like unogona kuwana munhu woya naye kumba manheru kunight munhu anogona kuti anoda kupfeka ani mazvona wobva waramba anotondidzosere mari yangu yatova chi makuita noizi ndo zvandowanzosangana nazvo because inini mari handidzoseri because ani mari ndo yandichitsvaga saka mari handidzoseri. Saka imimi hamuna mutengo wokuti kana munhu asida kupfeka anobhadhira mari yakati arira kupfeka mari yakati? Haina handine nokuda kuti munhu apfeke munhu anofanira kungopfeka but kazviroti unogona kutozorara musina kuprotecta zvinongoitika moziya munhu anogona kutosvika munhu wewe utozosvika munhu yanonziri smart motowirirana paye makutoita romance makutorara musina kupfeka iwo pamwe mangwana watobatwa nesiki wakutonorapa ani masvona. Tiri pasiki ipapapo mauya question yaida kubvunza ndeapi matano amunotora imimi chinge mabatwa nezvirwere zvepabonde? Kutongoenda kuclinic kusesha unorapa. Sesha munenge muchibhadhara muri kwanoita sei? Hatibhadhari utongosvika mbuya utokutarisa kuti une siki here kana wanaona ndovanoziva kamatypes acho utongorohwa majekiseni ako kana akati kubaiwa ka 3 weeks dzakateedzana utongobaiwa 3 weeks svika wapora upiwa mapirisi utongomwa zvotongopera zvakadaro. But asiki dzine dzichotiriwa big time because rinogona kuputika anoziva pane mumwe munhu anotoita zvototi riputike ndevo vanhu vanhu vane noise utoti kamuza shamwari ita zvakanaka yatova noise kuti una customer care ndidzosere mari yangu chichi makutonetsana zvotidai pasina ana mbuya adai tori pamahwani. Ko madays ndoziva kuti vanhukadzi vane madays avanomboenda tingati pashona kumwedzi madays aya asvika pamwe tomboti muri kuroja muenzaniso kumba zvakapresa lendo zvinoda mari yake
but iwe uri kumadhezi ekumwedzi aya ndapo matana munotora. Anangu andazora asingashandi. Ndesa cotton. Cotton? Nanda. Andazora asingashandi. Unotopfekera cotton. Saka alright kana yangu yakuita bonde cotton unozobvunzoita. Cotton inotoenda umberi. Saka munhu atombozvinzwi. Kono munotobuda saka naro. Unogona kusangana nemumwe munhu anenge ane mushina wakakurisa wakarebesa. Anotoripusha richienda umberi. Rinozodzoka here? Rinodzoka. Unopinza ruoko kana chigumwe, kapinza chigumwe chazosvika umberi. Unoridhonza mbichana kusvika ranyatsobuda. Kana kumwa mapiritsi ayo macontrol. Anostopa roho. But panowe votika ukaramba uchingori stopa macontrol anopedzera kusashanda anoziva. Saka unongoisa cotton. Right. Ameno message yamungade kupa kune vamwe varikuda kupinda muchirongwa, varikuda kupindawo muchihure, ndiye kuti kudii message yamungade kuvapa? Ndangodza kuti zvamai manje hakuna mari. Vanhu vakatoita vakaita musoro nechihure ka vanhu vakaurodhara. Mazoro chiro chikurwadza. Hakuna kana chiriko. It's better kutsvagawo mamwe mabasa ekutoita kana kutotengesa pamusika kana kuita zvimwe zvinhu. Kuti tingatovhera nechihure. Mazano hakuna chinhu. Hakuna kungoitawo ngoti hapana zvekuita. Ndanzwa muchitaura nhau yevana. Vana venyu havatozive rondo zvamunoita, munozvifambisa sei? Havatombozviziva. Plus havatomboziva, plus havagari kuno vanogara mumusha. Alright. Kuvavakidzani kana kuti dzimwe hama neshamwari? Hama hadzizviziva. But vavakidzani vanozviziva. Bwezomba pandogara. Unodzowo vanhu mangwana unoita noise nemunhu. Vanhu vanobuda. Alright. Kuti vanhu vepaarea pedu vanotozviziva. Kuti mai avo zvoita sei. But handizoita vanhu vemuarea. Hamuitona vanhu vemuarea. Saka munoreva kuti ndine mubvunzo zvakare. Vavakidzani venyu imimi kana kuti mutoziva kuti apo pana maitanaka. Murume wavo akada kuuya kwamuri imimi akakuofa imari. Sezvo imi muchamuda imari handizvo? Achida bonde munokwanisa kumupa here? Handikwanisi. Handitombokwanisi. Vanhu vemuarea handichiti handidunyepa. Bozi kanzi muroira kure. Mangwana ndikaita imwe dambudziko ndovanhu vanondibatsira tingatsira ndikarohwa nemunhu wepaarea. Hapana vanhu vanobata, vanhu vandomura inini. Pamwe ndingatoriska hangu tovati munouya kumatikofu vanhu varara semunhu anenge achida mari. But asi kuti vakandiofa iri nani ndogona kuita. Nguva dzoti motouya kuchinyawa here vanhu varara kumatikofu tobuda pamwe kana kuma3 kana kuma2 vanhu vachida kaita sei. But handiti. Okay. Pawanika mukana hanzvadzi yangu wekuti kune murume akawimbika arikuda kuti akuroorei. Musiye zvichifamba izvi. Munokwanisa kuzvisiya here? Nezvekucharoorwa handikwanisi. Asi dai matoti mukana webasa ya. Kana kwanzipatika mukana webasa ndokwanisa asi zvekuroorwa abudu. Zvocharoorwa maya. Indawo. Panhu kamurume akanaka ane rudo ane chi anokwanisa kuchengeta. Apa munogona kutongopindira mumarriage anenge ane mari. But zviri zvekutoti handifungi. Hamungakwanisi. Zvekupinda mubandikwanisa asi zvebasa ya. Ndikandawana basa rangu ndogona kuita. But kupinda mumba unokwanisa kusiya basa. Ndokwanisa kusiya but kwete nekuti ndapinda mumba kuroorwa isiyo solution ngatoti. Pane mubvunzo wangu wandisingade kuvhara chirongo wandisina kubvunza iwo hanzvadzi. Ngatiti muzora nhasi masangana nemurume kana nemukomana handichazivi. Akakubvisai umhandara masangana naye kubhawa. Ari kudawo dhiri. Munoita sei? Munomubhadhara sei? Ine akandibvisa umhandara ex husband yangu zve. Hationani saka hapana. Nditombotauri test saka hapana. Alright, muri yeZimbabwe kutandira kunge tichiita tiri pano pachirongwa Bhishu reality show handiteka. Anokuoneka ine mufaro ndiManass mwana kwaChibanda. Tiudzewo zvamunofunga mucomment section maererano nevidhio rineri. Is lockdown.